Muchinjikwa, chiratidzo chekukunda. Muchinjikwa, chiratidzo chekukunda. The cross is a symbol of victory. Hallelujah. Yes. Kana tiri kurangarira pamusoro pekufa nekuvigwa kwaKristu, it's not just kungotaurirana kuti Kristu wakafa. Zvine zvazvinofanira kuita kwandiri ini ndiri kunamata. Hallelujah. Yes. The cross must give you a vantage point mukunamata. As you remember rufu rwaKristu runofanira kukusiyira chimwe chinhu. Ende chinhu chekutanga chatiri kutarisana nacho kukunda. Ndiri kutaura kuti nyika yazara nevanhu vari kutaura nezvechikristu nokuimba nezvechikristu, but very few victorious Christians. Very few victorious Christians. Nguva ndakabvunza vakomana tichienda kuHarare vachiridza music yavo vachindovati vakomana munonamata here? It was just a simple innocent question, but the answer I got was very rough. What do you mean kuti munonamata? Everybody is a Christian. Now, the moment somebody makes a comment yokuti everybody is a Christian, that means haasi kuziva kuti muKristu chii. Because vamwe vacho vari kuti vana everybody havana kukodzera kuva vaKristu. But he's saying everybody is a Christian. What do you mean? And akuimba chimbo chinoti, they bound the hands of Jesus in the garden where he prayed. They led him through the streets in shame. They spat upon the Savior, so pure and free from sin. They said, crucify him, he is to blame. He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. Thank you. And thank you for listening to this discontinued sound. He could have called 10,000 angels to destroy the world. But he died alone for you and me. When he cried, my God, why hast thou forsaken me? It was the loneliest moment in history where the Son of God was forsaken by heaven and earth. And he says, why hast thou forsaken me? But now we know he did it for you and me. Pamoment iyoyo yaakanga ari oga achichema kudaro, pamoment yavakamubata muGetsemani, Kristu waigona kushedza millions of angels, asi haana kuita izvozvo. Chikonzero, it was for you and me. So let's move forward from the cross. Ndiverengereiwo ndimai Numbers chapter 33 verse 55. Galatians 2 verse 20. Numbers chapter 33 verse 55. Very strange, obscure verse. Galatians 2 verse 20. Ndoda vanhu vaviri ndiani awana Numbers ativerengerewo. Then we might Galatia 2, the 20. Then we will go to a chorus
chapter 3, nguva ichititendera. Maminutes edu asara mashoma. Numbers 33, verse 55. Naivedwe. Vara, you are still struggling to find numbers. Tapio, did you find numbers? Can you read? But if you will not drive out the inhabitants of the land from before you, then it. But if you will not drive out the inhabitants of the land before you, then it shall come to pass that those which you let remain of them shall be pricks in your eyes and thorns in your sides, and shall vex you in the land wherein you dwell. All right. Pane ane shona of the same verse. Ingazoita family affair kamwana. Hapana umwe ane shona. Chirungu chine shona here. In Numbers 33 verse 55. Asi kana musingadi kudzinga vanhu vagere munyika pamberi penyu, ipapo ivo kwavari vamunorega vachava sechinhu chinobaya pameso enyu neseminzwa panhivi dzenyu, vacharwa nemi munyika mamugere. Amen. There is only one person who sounded amen. Must be an interested party. Yeah. At least she inspired somebody. In the Vatican. Here is a story. Galatians 2:20. Galatians 2:20. Any version, please. Yes. Ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Handichiri ini ndinorarama, asi Kristu unorarama mandiri. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino, ndinorarama nokutenda kuri mumwanakomana waMwari wakandida akazvida akazvipa nokuda kwangu. Can we get an amen from somebody? See, at least he inspired somebody. Hallelujah. Inzwai Vatican. Muchinjikwa ndicho chiratidzo chekukunda. The cross is there as a symbol of victory. Nyika payakaona Kristu achiroerwa pamuchinjikwa, yakaona chiratidzo chekukundika kuti munhu uya wainzi mwanakomana waMwari, tarisai zvaazoguma aita. Waroerwa pamuchinjikwa. Inzwai ari kuchema. Ari kuti Mwari wangu mandisirei, nokuti Mwari wake wamukanganwa. Asi shoko raMwari rinotiudza pano. This was the basis for our victory. Saka imi kana muchida kupfuurira mberi nechikristu chenyu muchikunda, munofanira kuziva the secret that comes from the cross. Nyaya yechikristu yese iri hinging around the cross. Pabaptism tinonzi tinofa, tinovigwa pamwe chete naKristu, tinomutswa naKristu. Everything is hinging around the cross. Muchinjikwa ndicho chiratidzo chekukunda. Zvino kukunda kukuru kunodikanwa. Pamwe regai ndikupei rundown history yataverenga apa. Muna Numbers chapter 33. Moses ari kutaurira vaIsraeri kuti as you go into Canaan,
assignment yenyu ndeyekuparadza vanhu varimo. Kuti mugare zvakanaka, the enemy must die. Hallelujah. The enemy must die. No compromise with the enemy. The enemy must die. Now, kana mukavaregera varimo, uchavaminzwa rana mai maviri panhivi dzenyu mazoibata manje. It's this side. Kuti parutivi rwenyu uchange uri munzwa. Inenge you'll be prickled. Kadaiso wabaiwa paside. Ari kuti vanhu ava mukavasiya vakadaro, there will be a thorn in your flesh. Hapana chaunokwanisa kuita. But let me show you real quick. Mukatarisa mubhuku raJoshua chapter 9. The first mistake is made. Joshua is deceived by a group of people called Gibeonites. Vanhu ava pavakanzwa kuti vaIsraeri vauya and they are destroying everything in their way, vakaronga plan ndokuenda ndokuti kuna Joshua, shamwari, tabva kunyika iri kure and we have traveled for maybe more than 3 days tichiuya kuno. Ndokuenda vaine chingwa chakaora nehembe dzakabvaruka zvavakangotora mumahodhropu avo nemumanhengi mavo kuti varadze kuti tabva kure. Joshua nevamwe vake vatungamiri vachiona kuti vanhu ava vabva kure, vauya kuzosaina chibvumirano nesu kuti tigare navo, nokuti vanzwa mukurumbira waMwari wedu. Zvikanzotodikwa kumana, kanzi ngativagamuchirei. Ndokuvagamuchira, ndokuita sungano navo, only to discover kuti vainge vangobva paseri apo, paruvimbo apo kana pacaves apo. But they pretended kuti tabva kure nezvingwa zvakaora nehembe dzakabvaruka. And Joshua made an agreement with the enemy against the advice yeshoko raMwari kuti musamboregera vavengi vari vapenyu. Vanhu ivava vachazokunetsai mangwana. Do you know kuti kusvikira nhasi Palestine hakuna rugare? Ndafara vafana apa vachiverenga vaFilistia vanga vachiti vaPalestine, but they are the same people. Vamunoverenga muBhaibheri sevaFilistia, nhasi vanonzi chii? Palestinians. Vana Gaza vamunoverenga muBhaibheri nanhasi variko, and it's still a center of controversy. Nokuti vanhu ava vakasiya vakadaro. Do you know, we were listening last week panews, maPalestinians achiti tiri kuda Jerusalema rese kwete kapisi kacho. Israel kati kumana, saka hapana peace treaty yatinoita kani vanhu. They want peace without us. And havakwanisi kunegotiate. MaArabu ese ari kuti imi piwai Jerusalema rese. MaArabu vari kuti it's our holy city. VaIsrael kuti saka kana matora Jerusalema isitosara nei? Zvonzi ndai kunana Tel Aviv nezvimwe maguta tiri kudhuze neMediterranean Sea. VaIsrael kuti ndiro guta raDhavhidhi karino iri, hatigoni kubva muno. MaPalestinians voti saka hapana rugare. You see, nyaya iyi yakabvira kare, yakabvira apa. They made a peace treaty nemuvengi. Right, move a step forward. 1 Samuel chapter 15. Murume anonzi Sauro ari kunzi kana maenda kunouraya rudzi urwu, muparadze zvinhu zvese. 1 Samuel chapter 15. But Sauro aenda akandosikoparadza zvishoma ndokusiya zvimwe. Pakazosvika Samueri muprista. Sauro akaenda kunogamuchira muprista wake achiti, Mwari wenyu ngakuropafadzei, Mwari watiropafadza, atakunda, taita zvose zvamakareva. Sauro achiri kutaura, ndokubva chimwe chigwai chati kusero, ndokubva mombe yati mu. Zvikanzi naSamueri, mati kuti mambo, ndaita zvose zvamakandiudza, ndaparadza zvose. Zvikanzi kuchema kwandiri kunzwa uku nekukuma uku kwandiri kunzwa kunorevei?
No, apa vanhu venyu vatiregai tisiye zvimwe zvakakora kuti tigozopa zvibayiro. Tikati naSamueri, chibayiro iworship, but haungaiti worship out of disobedience. Wanzi enda unoparadza, iwe wasiya zvimwe uri kuti unoda kuzonamata Mwari nazvo, but that is out of no, inenge mbavha yainda kunopaza storo yoti ndikuda kunopa chegumi changu kuchechi. But mazuva ano nemadirwo ari kuita mari kuchechi vanhu havambobvunzi. Kunzwa kuti mbavha yakanoba ikauya nemari kuchechi, unongatonzwa mahaleluya nemaamen. Sevanhu vari kuda kuvaka so. Be very careful. Sauro arega muvengi ari mupenyu. In fact, Sauro went a step further. Akatosiya namambo wacho ari mupenyu ainzi Agag. But auraya vamwe vanhu. But osiya mambo wacho ari mupenyu. Samueri akati azviite, uya kuno nemunondo, kwakuuraya chimambo chiyachi. Kuti Sauro aida kuitei with this enemy king in his midst. That king would only make peace with Saul for a moment. Achimirira kuti rebellion yake ikureo. Why am I saying this? The enemy of our lives must die. And it's only the cross that will help you to do that. Galatians 2, verse 20. I am crucified with Christ. It's no longer I who lives, but Christ lives in me. The life that I now live by faith in Christ Jesus, the Son of God, who loved me and gave himself for me. Ndaita paraphrase the version. Asi ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Handichiri ini ndinorarama, asi Kristu akurarama mandiri. Uyu ndi Paulo akupupira kuti the enemy died. Hallelujah. Yes, the enemy died. Muvengi mukuru womweya wako ndiwe. It is the self in you. It is not your brother. It is not your sister. It's not your wife. It's not your husband. The greatest enemy to your spiritual progress is the self in you. And that self must die. And Mwari vakaprepare nzira yekuti self afe. Anofa pamuchinjikwa. Hallelujah. Hallelujah. The self must die. And he dies on the cross. Saka Kristu vachienda pamuchinjikwa havana kungoita zvinhu zvedambe. Vakaita nzira yekubatsira nokuti vaiziva kuti kuchava nechiKristu chinoda kuraramiwa after that. Ende iyi ndiyo nzira yekuti vana vangu vararame nekukunda. Hallelujah. Is to consider themselves dead. Hallelujah. Consider yourself what? Consider yourself what? Dead. Kana munhu afa. Pataita catechism taiverenga kuna vaRoma chapter 6. Inoti kufa kuzvivi ndiwo upenyu kuna Mwari. Haiti kufira muzvivi. Naika. Tasei kufa kuzvivi. Kuti kana yanyaya yezvivi ndinenge ndakaita sei? Ndinenge ndakaita sei? Ndakafa. Kana zvava zvinhu zvakarurama ndachi? Ndamupenyu. Ukauya nechivi unowana ndakafa. Ndozvairi kureva ndimai. Munhu akafa haasisina sense of stimulation. Anoziva. Kana mukamusekenyedza munhu akafa haaseke. Kuona chitunha chiseka chasekenyedzwa. Haana kufa. Makanzwa story yemunhu akanga apretenda kuti afa vachiurawa nemadzviti. Vachipretenda kuti afa. Saka madzviti vanga vane system manje yekuenda nepfumo vachi. Saka iye awanika manje kuti mupenyu unoza achibayiwa nekamuromo kepfumo. Unovhunduka ka. Vazvanzi madzviti nhaye vanosekenyedza vakafa. Ndakafa. Ndiye munhu wacho anga akafa. He had pretended to be dead. But ava manje because vaenda vachitesta kuti wafa here. Wafa here.
ona kuti panapa ndaoneka. Akati vidwe imi munosekenyedza vakafa imi. Ameno kana akaseka mudziti wacho, but he probably finished him off. Hakuna kana masekenyedzwa nechivi musadaira. Hallelujah. Yes. Colossians chapter 3 inoti urayai mitezo yenyu iri panyika inoti. If you were to read Colossians chapter 3 verse 5 to 8, and shaverenga hangu ndimaitsu nokuti nguva yedu yapera. But scripture tells us to kill. Urayai muvengi ari mamuri. How do you kill that? You kill your enemy through the cross. Hallelujah. Muchinjikwa ndiye anokuitira kuti muvengi ari mauri afa. Iwewe unotora nhengo dzemuviri wako wodzisarenda kuna Kristu. Wotaura pamwe chete naPaulo kuti ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Handichiri ini ndinorarama, asi Kristu ari kurarama mandiri. Ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Pamwe ngatimboitai pamwe chete. Ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Ndichiri ini ndinorarama, kasi Kristu anorarama mandiri. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino, ndinorarama nokutenda. Uri mumwanakomana waMwari wakandida akazvipa nekuda kwangu. Hallelujah. Yes. Ndiri kuti tingaita mamwe magimmicks pakunamata, asi kana tisati taziva kuti muvengi wangu anofa sei, kana tisati taziva kuti nyama iri mandiri inourawa sei, hatimbofa takabudirira muchiKristu chedu. Ungauya uchinamatirwa uchiiswa maoko pamusoro, but as long as you don't realize kuti iwewe you are dead, kana hasha dzichinge dzauya kuti aiwa ndakafa kuhasha uku, kana kuba kuchinge kwauya zvanga zvichiimbwa nevana panapa. I'm sure Joseph akakwanisa kutiza my Potiphar through that capacity. Akatiza mukadzi asina kupfeka. It is a rare speech. Akatiza mukadzi asina kupfeka. But we have a record ya Joseph handiti. Akatiza. Then muna Timothy munoti tiza kuchiva kweujaya. Mchirungu inoti flee from youthful lust. Kutiza. But ndiye munhu waakuziva basis of. Kana darwa dikana tinonamata chinamato chema ups and downs. Chinamato chinongosimba kana ndichiimba. But kana ndakubasa ndaimwe mhuka. That chinamato chema gospel songs chazara munyika medu. But very few victorious Christians. Kana tichida kuva ma-victorious Christians, kudzimba kwatinogara vamwe vane record vanozikana kuti ukadenhana namining hapana anovabata muline race. Kana vatsamwa inoita kunge chipembere oro hameno imwe mhuka, asi ari munhu anoenda kuchechi. But anozikana kuti uyu kana atsamwa ameno henyu. Chaziva umwe mwana aingoti kana atsamwa otodonha nehasha. Atsamwa odonha nehasha. Kuenda kuchipatara nemwana adzi dhokuta akati ihasha idzi. Tsamwa wadonha nehasha. Iwe unozvikudza uchitotaura kuti ini kana ndatsamwa vanozviziva. What do they know? Uri kurabha chiKristu chako nemashoko iwayo zvachose. Hauna testimony zvachose. Kusara kwenziyo. Munoziva zvatiri kuita izvi, kuimba nokuparidza nokupefoma hakusi kurarama, handi munoziva. Yes. So we don't focus on performance, we focus on living. Ndizoka. Yes. Kana muchida kuti kereke yenyu ive kereke inobudirira,
ngaive vaKristu vanoziva nzira yekukunda. And the way of victory is the cross over your life. As Christ overcame you, Christ has taken over control of your life, then you become a victorious person. Kana zvimwe zvose zvouya, munowana nzira yokukunda nayo. Hallelujah. Ngatisimukei tinamate. And each one of us toda kuti tinamate. Mwari vangotibatsira. Toda kuti mungoitawo munamato uyu. Kuti Ishe urayai muvengi ari mandiri. Kana mukarega muvengi ari mupenyu, muchapinda mudambudziko na. Hanzi achava a thorn in your side. What is it that is a thorn in your side? Pamwe it's a certain habit yawaregerera ichingoenda. Vanhu vakakutiura unotsamwa. Ukaudza kuti shamwari izvi hazviite izvi, iwe ndiwani iwe. Wakubvunza identity yemunhu. But munoziva kuti Mwari anongoshandisa. David akatsiurwa nechimwe chimurume chaingomhanya chinenge chaitori chirema chingomhanya nepasaidi chichituka. Uri mbwa yemunhu iwe. Vanhu vakati mambo, uyu munhu haangambofaniri kuti araramewo. Ari kudai kuna mambo. Kana David musiyei akadaro. Jehovha vari kutaura neni. Mwari vanotaura newe nemitoo mizhinji. And when God reveals kuti this area inoda kufa ngaife, that is the basis of your victory. Ende muchinjikwa waKristu unokubatsirai. Ndinoda kuti tingoita vaGalatia 2:20 as we pray. Ndikuti munamate navaGalatia 2:20. I want you to affirm the message in Galatians 2:20. Kuti ndakaroverwa pamuchinjikwa. Handichiri ini ndinorarama. Kristu anorarama mandiri. Kurarama kwandiri kurarama uku ndaakurarama nekutenda. Vakomana, chikamu chinoshamisa ichi. I am now living by faith, not by sight. Handichararami nezvandiri kuona izvi nekuti ndakafa kunyika. Saka zvese zviri kumutswa nenyika zvichiuya kwandiri handichazviona nekuti ndaakurarama nekutenda. I now live by faith. Ngatinamate. Imi mutenderane naKristu kuti makafa. Toda kuti mungogamuchira mutaure kuna kumweya wenyu kuti ndakaroverwa pamuchinjikwa. Handichiri ini ndinorarama, Kristu waakurarama mandiri. Toda kuti mutaure kudambudziko riri mamuri muupenyu hwenyu, kana riri rekunyepa, kana riri rehasha, kana riri reupombwe, kana riri rechii. You say, ndakafa kuzvinhu izvi kuburikidza naKristu. Yes, ngatinamate. Baba, muzita ramambo Jesu, tinokutendaiwo mangwanani ano. Tinokutendai nokuti munotaura kwatiri neshoko renyu. Baba, ndinoziva kuti tina vavengi vanorwisana nemweya yedu muupenyu hwedu. Asi mangwanani ano Baba, muzita ramambo Jesu, tinotaura takamira pashoko renyu, tichiti takaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Ndinonamata Baba kuti mutendi mumwe nemumwe mumba muno arecognize rufu rwake pamuchinjikwa. That when Christ died, it was not just Christ dying on the cross. It was myself, my sins that were nailed to the cross. Iye akatakura amene zvivi zvedu mumuviri wake pamuti, kuti isu kana tafa kuzvivi tirarame kuna Mwari. Iye wamakaporeswa nemavanga ake. Baba, shoko renyu rinoisa pachena kuti nomuchinjikwa uyu mabasa ose enyama angaparadzwa. Zvino Baba, ndinonamata muzita ramambo Jesu, that each work and each activity of the flesh dominate upenyu hwevana venyu. Tinoitsiura mangwanani ano neshoko renyu. Uye Baba, tinouraya basa rimwe nerimwe rerima nemuchinjikwa wenyu. Baba, we count ourselves crucified to the cross. We count ourselves dead. We count ourselves alive to God. Servants of righteousness. Instruments of righteousness. Gamuchirayo Baba mangwanani ano kushuvirawo nokuchema kuvana venyu.
kokushuvirawo mwari kurarama upenyu hwokukunda, kokushuvirawo kurarama upenyu hutsvene, kokushuvirawo Baba kurarama that life on the highest plane, upenyu huri pamusoro-soro, upenyu hwokukunda. Tinonamata Baba nomwana wenyu mumwe nomumwe ari kuitwa muranda nowakaipa. Muzita raJesu, we pronounce victory through the cross of Jesus. Noti Baba, dambudziko rimwe nerimwe rasumudzwa pamberi penyu, ranga richitsikirira mwana wenyu, Baba tinoribvisa nokurisunungura nezita ramambo wedu Jesu Kristu. Tinoshuvira Mwari kereke yevakundi nokupfuurisa. Tinoshuvira Baba vaya vanoimba nziyo dzokukunda, vachifamba mumweya wokukunda, muzita ramambo wedu Jesu Kristu. Amen. Atigarei yedu pasi. Vatikani, Ishe akubatsirei mukwanise kurarama upenyu hwekukunda. Testimony yedu munyika haisimbiswi nenziyo. Ndamboona chiKristu chakasimba nenziyo. Nziyo dzino inspire. But chiKristu chinosimbiswa neupenyu hwevaKristu vanorarama vachikunda. Hallelujah. Yes. Mwari akuropafadzei.